Sorry guys for the people. Kuno kwa Gutu Mupandawana. But ndana Sekuru Ben we are kuno. So guys for the people, let me tell you, let me gist you. Patakatanga tanga kuya kuno. Ndakatomboita 2 days or 3 days. Chikara mukishe munatete avapo izvizvi. But ndongishire. So unfortunately ndasvika makakiwa. Then vakomana vaitovata kuno kwamukuona kwesoko. So apa tatsatane chi ne this zvese zvamukuona izvizvi. Ndobva panzinonga pagadzirwe structure yekuti vanhu vangu vachigara. Ndopatakabva taenda inini patakaenda kwaRare ndakanda notsvaga mazitenda yatakatoona yakawanda. Then matende ndo akashanda kusaidi kuti maikira mudhuri. Then amazengi atakatoona notenga mazengi nemara moto nemarata netimba itori mukati umu yabazaza. Saka mvura yese yakana yakadiya inaumbobvira yaafekta vanhu vakashanda panapa. Ndo mukova wavo unouyu kwese ukoko kusaka ndokuvaitira kuti mvura isanjenga pauyu ndobva waita sezvizvi. So handei kunokupa basa mandazara mengo kurudyiwa mengo kuno gaisi. Saka zvimwe zvezvinhu simbi dzese idzi generator iri generator ichatombogara kuno zvokurevesa because pachaitwa roofing inozoshanda futi panoita mabolts avo. Then jerrycan redu riri ukoko kwende yedu iyo zvimwe zvindo zvichashanda pamaseptic zvoshanda pamauyu pakusunga futi mudhuri. Simende yedu iyo mengo hande mengo tobodarika pamengo apo mengo dzepano dzonaka vanhu vamwari hakuna zvokuseka dzonaka kwete zvishoma mengo ndaudai ende dzinenge dziri dzeyelo uchazozviwana paitira yelo kwete mbijana unononesa nadzo wega iwe ndiwe unononesa nadzo uyendi kudadirei inini unofanira kutema mpishi unofanira kutema yakaita ziyelo hai dzikutona dzoga vanhu vari pano vari kudzikoni kutokonywa mengo zvo ndozvandatoone kutarirana nemengo vanhu vacho tsutsu ndosaka ndichizogwara ina ndizosuki manje mama ndisukai but ndikudadirai ko ndikagoita sei ndogozi ndakava ndiri kuno kwaGutu here kasina kudada ndasviba kuti tsva nezuva lo yese goni udondo kwanzi kwaGutu kuno mozvona iyo isati rimaganda akatorasha hamozvona handei mati madini hanja atonyana nadzo hamozvona so guys zvakanaka patakaya kunokuwa kune mahedhi meso mahedhi anga akatakukura kuti amwe mwari apapa akakura kuti amazimiti ndo anga ari panapa. So hambozviona ndofurandi yedu izvozvo saka apa hesikuti yese yakarohwa kudai uso izvi uya nekusaidi uku souya apa. This is the other side Facebook yedu yamukuona apana yamawindo apana mawindo apana zislide kuside kuku ndakatozokwaziwa bosi apapa ndakanoka paonera what we did ndezvokuti taida kuti front yese iite dingirikini bosi ndo zvakashatisa kudya mengo panoya ndizodedza. Saka initially murungu anga akati handise Facebook pangoti pafront ndakata sa uko chete uko then bva ndazoedha this part yese bva apa kudai ndobva ndati munoona chii kana vanhu vachibva kugedhi uko kugedhi vanouya vakati front. Saka ngatingoitai kuti front yese ite sei ingorohwa Facebook yacho yese. So patovakwa ndo pandakazototi saka inini pfungwa dzangu dzakafunga kuti front yangu yaperi hapana but still zvabuda zvakanaka zvazvo. Ichi chindakatozvinomba zvangu tochiona chabukuona chiri apapo icho
zvodenda kakasira kuchionera yangoti paneswa futi Facebook so that anything chakatarisa uku chese chiite Facebook but hazvina problem because panapa hamotona pakatozvanyanya kutowedzera beauty yachoni yese because yafanira kugumira kuside ko Facebook yedu but kwese kunoku touya panapa this time Washington akadesigna imba ine zviri totally different irungu zvatisati azvinyatsa kuzviona asi zviri kubuda hamozviona izvi toenda uku side waya kuside kunoku toya apo apa zvichazobuda zvakanaka izvozvo toenda uku futi uku saka kumwe kwacho kwese kushaya mapila mukuona mamwe ari uko angozara musha wefu manje inenge yonakidza kushanya imba iyi because katakuuya katenda kuvatawo tenda kuvata kamain house iwe kerasi diwe chinhu chichi ndakashaya kutonzi chiistora chogai ichi ndakaudza Sekuru Ben ndikati usidhinani chinhu chake chine sola yayo nepi ukadia hande kusaidi kuti ndimbotenderera toya kusaidi kuno zvivipa rimwe riripo rinokokotedza rimwe rangarirapo andirangarirapo anokwana vakomana saka waya kusaidi kunoko zozviona kugaraji toenda uko hanzi toya kusaidi kaakubheki kunoku bheki kwemba kurati 230 yedu yese kuzhoku yakatovhari atomirira ouya hanzi uyako handei toya kuno uku musikalari umu touya oya kuno wow this time pakatozvitondido oya futi kwese kunoku izvo zvima 11 whole plate yedu ndiyo yatakuda kuti shingirire kuti toringakwana bhozi yaye kutonde kuti ave kuseptic vachanga vadawo zvidhina uku hatida zvidhina amaona tangoti zviperera neka 1 then toya totenderera neuku oya kuno souya right zvidhina izvi but hatizvadi chisatapi mani saka apa tapinda mukati muno iyo ndo master bedroom ndo walking bathroom walking kuside kuno kwandiri ndoku walking handei samukati ndo mava kufanira kupesa mabreakfast edu atinawo hatinombofamba mwari apa toya munomu sodai this one because yakazoita spare bedroom kwayo yega ndo yakaisirwa chii then skalari area yedu iyi ata chiopening area panapa then skalari iri kuside kunoku mabricks mamwayo then munomu hapana door riri kuuya apa but ichi ndo area change chigara food hapana door ndo design yaakadai open area yese maiona oya dining area ine yese kudai so oya kuno hai iri zibathroom zvakakura zibathroom mune mabricks futi umu mukuona apa right toya muno another spare bedroom rinei amukuona iyi then toya kuno zvinhu zvakawanda zvimwe mabricks ari kunoku zvakare this is preparation yekuti vatange kurova mukati umu mukatarisa mune mamwe ma230 futi hope mugaraji umu i230 handiti yepagaraji yamukuona then obvious pane 230 kusvika apa handei then
this bedroom iyi riri pa230 zvakare. Amukuzviona riri pa230. Wauya kuno this entire wall iyo yakadai iyi pa230 iri muno makawanda. Iyi ine 230 kubva kwekutanga kusvika kunoko ma230. Main wall acho akaiswa ma230 230. Amunozviona. Saka ni kaiswa kupipo ndo zviripo. Muzviona kwese. Saka vanasekuru Ben ndauya navo so that vagotanga kuti chiseptic tatombopega pega kusaidi kwavachariita septic ravo kwakuchatoni kwatovira kuzvino kwavira kuno ndo zviripo izvozvo. Ndo mhari yacho imwe another exit. Saka ndo design yedu yeplan zvakare. We're looking forward kuti tinge tichishanda nemamwe different designs. Bye bye.